pamusoro imani. Nyaya iripo ndeyekuti magariro atakaita mumusha takagara tine dzimba dzaka uyu mwana wa munin'ina wa baba. Saka magariro atatu ana baba edu vashaya. Saka maruvanzi edu pane paanonogumira, asi paseri pane chisango chiripo changogara tichi. Chisango ichocho ndomataikanyira zvidhina, ndoba taiti mune mitiwo yaiti kana yaoma taitemawo tichishandisa. Tinochengeta mbudzi, tine mombe zvatinadzo. Saka mbudzi taisungirirawo imomo, ndoba taisungirira mbudzi dzedu tichichengeta zvipfuwo zvedu ipapo. Saka munin'ina kwababa munini, baba wavo ndovapedzisira kushaya, ndovasara. Ndakazofanirwa ndiri kuHarare kuti pari kuiswa waya inobva kumugano ichinopfuura yadhi yangu, ichinopfuura nekwedu, ichinovharira sango rese. Ndikabva ndafona, ndakataura nehanzvadzi, ndakati tete, pamuri kuenda muri kudarika mugano wenyu, maifanira kuenda straight. Zvikanzi hamugoni kutaura neni, fonerai munin'ina wenyu. Ndikafonera baba munini, dzakaita 7 missed calls dzisina kudai. Zvadaro ndakazofonera vekwaSAPOC, ndakafonera Shepherd, wakabva waenda kumba kwacho, akabva anovati chimirai kuisa fenzi iwo, asi fenzi yakaramba ichingoiswa yakavharirwa. Saka isu hatichakwanisa kupindako nokuti vakanoisa gate kuyadi kwavo. Isu tiripo hatichakwanisa kuaccessa nzvimbo yataishandisa makore ese. Miti iyoyo irimo nenzvimbo yanga irimo taitoichengetedza kuti tiri kuchengetedza zvinhu zvinozotipawo muhupenyu. Saka zvinhu izvozvo tazozvivharirwa nanhasi, takatosvika hatikwanisa kupinda. Saka ndiyo nyaya yacho chete yandinayo. Pane zvandotenderana nazvo nezvimwe zvandinopikisana. Pindura hongu takaisa pamusoro machakano yes. Yandinovhumirana nayo ndeyekuti takaisa fenzi. Baba vedu vasati vashaya vaitiudza kuti inzvimbo yavo. Saka pavakashaya takatobva taisa fenzi. Pandinopikisana napo ndepe pari kuti vakandifonera kuri kuti tinopiwa nhamba dzekuEconet kana mapepa. Missed call yavo handizoti vakandifonera nenhamba dzangu, dai dziri dzavo kana dzandakaignora handizivi. Ndakati muchienderera mberi muchitsanangudza kuti ana baba venyu ndio mukuva nomunhu. Baba vava vanga vane yadhi yavo, baba venyu vaine yadhi yavo. Tsanangudzai kuti mabatanirano adzo nemaparanano adzo. Mayadhi edu akabatana, asi kumberi uku kwanga kusina, ivo vanga vasina kufenza, kwanga kusirina kuti kwemunhu kuri kuita mutauro, hakuzi kwemayadhi. Inzvimbo uye yamakazofenza imini kunouye kusiri kwenyu kuti kwanga kusiri kwemunhu. Izvo ndakazozviudzwa mudare, asi ndikuti inini chakandipa simba iroro ndechekuti baba vangu vanga vandiudza kuti ndekwangu. Alright, nhau iripa tekuti inyaya yokuti uyo akwira dare achiti makativharira kusaidi kwedu, ndizvo ndo nyaya iripo. Touya zvakare, nhau iripo ndeyekuti fence yakafenza kuno man's land, ichifenza kwakatarisawo ava nekwamakatarisawo futi ini, ndozvatirikurea. Ndoba tikura kuti kuno man's land kwakafedzwa kwese
kusaidhi ranga richitarisirawo ava kuchisango ichocho kwakafedzwa kwese. Ndo nyaya yandiri kuona yakwirira vadare, ndizvo here baba? Kureva kuti mayadhi edu ari kuratidza kuti anoperera. Zvino kwakare kuye kune no man's land, dai mimi makafenza mohamaona kuti masvika apa panonangana neyadhi yenyu mokwira kumusoro paita noise here? Paita noise? Papasina. Iye yekuti mafenza kubvawo ndokubva matenderera muganho uri pano maupfuura ndimi manochaya kona kwakaenzana neyadhi yavo kwese kwafenzwa. Ndopane nyaya. Saka nhau iripo ndeyekuti nyaya dzokuti makafoterana kana makadii hadzina nebasa maningi. Nyaya iripo paground pacho pakamira sei? Ndo rinonzi ground, haikona ground kaitarwa namai vataura. Iri ndo rinonzi ground nokuti tinenge takutarisa manje ground racho rakamira sei. Hatiti munoona tine nzvimbo dzisingabvumirwe kuiswa fence kana kuiswa waya. Mayadhi ane nzvimbo yekwaanofanira kuperera kusvika kurukova. Muri kubanzwa? Pane dzimwe nzvimbo dzinodzina sabhukwidza hadzisi dzangu, inzvimbo dzamambo. Mazviona? Saka kana takatarisa here pano mese muri kubvumirana kuti waya yemayadhi yenyu ine pairi kusiri muchisango, ine painogumira, ndizvo here mese? Inonobvumirana? Iwo nobvumirana? Right. Saka kureva kuti mese kana kuti nyakuisa waya akatadza, akaisa waya panzvimbo yamambo, haisi yasabhuku. Nzvimbo yasabhuku ndo inopuwa munhu yadhi, ndizvo? Nzvimbo yasabhuku ndo yaanopa munhu yadhi. Nzvimbo iri kasemera kurukova haina yadhi ichaiswa ikoko. Sabhuku anoti ndeyake pakudi. Ndikubvunza. Sabhuku anoti ndeyake sei nzvimbo isaiswe isingaiswe yadhi woti ndeyake. Mayadhi ane paanoperera. Nzvimbo iyoyo isi tinenge tichiti mafuro. Mafuro anoteedza rukova kuitira kuti mombe kana dzichinwa mvura dzinenge dzichibva dzafura dzichinwa mvura. Ndosaka chiti rukova kana ruchikwidza rakadai mayadhi anenge ane maanoperera, ndizvo? Mayadhi ane maanoperera. Pakati apa mafuro ndaamambo. Hati muri kubanzwa? Hakufenzwe. Izvozvo chisango ichocho chamuri kutaura kuti ndo chamakafenza muchisungirira mbudzi, zvamaisungira mbudzi imo muchisango imo. Pamwe pano mumwe aiteyawo mbeva aiziva kuti muchisango, zvino haachakwanisa kuteya mbeva dzake nokuti mafenza. Ndizvo? Ndizvo here baba? Panenge pakuona kuti pafenza hapasiti achagona kukashandisa. Kana pane mumwe munhu anoda kusungirira mbudzi imomo nokuti isango kai, mafuro kai, mbudzi inogona kusungirira baba. Hapana munhu anotouya zosungirira mbudzi kusaidhi kwedu, hapana. Nokuti zvakaitika ndezvokuti vanhu vachipuwa mayadhi aya, villagization yakatanga 1940. Vanhu vakapuwa mayadhi pokugara, vanhu vakapuwa minda pokugara, kwakasiyiwa mafuro. Hapana munhu anoti ndiri kudai nini kuti sei mombe dzako dziri kuya kuzofura kwedu kuno ndaako mafuro. Asako mafuro ndiye munhu wese. Mombe dzinobva kudziteedza rukova, hatiti? Zvino sango iroro zvichokwadi mairichengetedza. Ndo zvatinoda kaizvi, kuchengetedza masango. Zvokuti kana makaona munhu atema huni imomo munotogumbuka kwazvo kuti uyu munhu atema huni panapa, tonomuripotera kuna sabhuku kana kuna mama, hatiti? Zvino kuchengetedza kwamakanga muchiita kudhara ndo kuchengetedza kwamunofanira kuchiita. Zvino makaisa fenzi mavharira vanhu vese, hati muruba? Makaisa fenzi mavharira vanhu vese. Zivai panoperera mayadhi enyu, ndo nyaya iripo. Chandiri kuda panapa ndechekuti mese mati munobvumirana kuti yadhi yaifanira kunge ichiperera mayadhi edu. Uku kwazofenzwa chisango ndokwamutsa bongozozo. Saka bongozozo iroro dai pasina kuti
rafenzawo nokusaidhi kwawakatarisa zvairova kai hatiti zvino zvasvika manje kwatiri kuti ndo zvakaitwa kumusha kwenyu zvokufenza sango ramangu mafuro mapanzo isaiwaya panopera mayadhei siyai sango riri free tapedza nesi